Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu anofumura anoita. Timu yangu ndeipi? Mukuita sei? Kazotsvaka zvakare zviri kupisa naSkimbo. Aiwa, kazviri kupisa, tokupai timu yangu. Pasati apinda pane zviri kupisa zvanasika munguva iyo, pacha subscribe so that musari pane zvese zvinenge zvichiitika pasoro gonzo zviri kupisa naSkimbo. Handiti tichanopinda munyaya yedu yanhasi? Kune nyaya yapisa iyi, yenyaya yapangana iyi, Passion Java. Mukomana haasi kumira posta achidhisa dhisa mamwe maprofesi. Ndiakutozotanga kuzonotanga kunorevha iye anonzi yechiwenga, achinzi Chiwenga face inenge garo. But zvisinei, muzwire mega achirevha ana Makandiwa. Imi nokototi zvamunenge muchifunga pamusoro papanganai, mongoisa mucomment section, tokufambira nyaya dzacho. Chimbozvinzwirai mega. Makandiwa mukoronyera, Magaya mugovas, Prophet Enjoy itsotsi, Passion Java anongodzengereka. Iwe Chiwenga, wambopfeka shirt ye1000 kana kudya nyama yegold, kana kupfeka sutu ye17 000 ine maruva enyuchi nerivo nebhutsi negold netiger. Munhu wamufundisi anongoita basa rekushada mamafundisi. Kana iwe uri munhu waMwari chai chai, yela munhu wana neCOVID, vamwe vese anonge wabva atongowati havasi vaMwari. Inzwa zisong raSauroi hobo soro unenge bururu. Chiwenga zitsotsi, face inenge nhingi. Tichinofambira mberi kwenyaya yanetsa iyi yaDhafu naSaboom naGonyeti wekupastop TV. Ava kusvika pauda kutozomamisana. Ava vari kutukana, kutaura zvanzi Gonyeti wakashata, mwe vachiita nzeu nemavende. But zvisinei, dake rinofanira rakatangira iro pakuti vanhu ava vaita basa rekukombewa kuti akapenga ndiani, zvakaita kuti pasita grudge. But zvisinei, chibonei pakatangira beef. Heavy kanyama manje. Aya manje ukazoisa nekajewellery. Eh, nditsvagirewo kaka, nditsvagirewo. Mama mia! Nditsvagirewo, tsvaga tsvage dzemaevents. Kwama Ma-events, 50 kamazuva ano. Manje dzevanhu vadhafu manje ka, dzana dhafu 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 manje. Watichiko? Ndogona kudzishaya manje because Ah, uri kuti vanhu chiiko? vadhafu- Iwewo, dhafu ndiani? Dhafu ndiani? Wari kuti dhafu ndiani panapa? Aiwa, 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 usadondibhoyo, handizi dhafu, ruzvinzwa? Arikuedza kutaura kuti saizi. Panapa pataronzi dhafu, panapa pataronzi dhafu, ruzvinzwaka? Iwe, iwe, ini ndinonzi Gonyeti, the original, unzwa? Kwete kuti dhafu, usanifananidze nadhafu. Front line angu handina front line hereni? Unoona sina front line? Akaorera, akaora. Chii chikuitika? Asadondibhowa, sadondibhowa. Pano apanzi dhafu, uzvinzwaka? Sadondibhowa, sadondibhowa. Uchiuya nemabhero ako, zvimabhero zvako izvo, zviuda kunyebera yeDubai, Dubai, Dubai ipi? Panapa vatenge mabhero inotengesera nadhafu wako mabhero yawo, ndo vanopfeka mabhero, dhafu nebhero ndo vakadai. Sokwete kuti nini Baba vari duzvinzwa zvekuti dhafu panapa, ruzvinzwa? Duzvinzwa. Mumwe wangu iweyo, ndofanira kukuudza chokwadi. Unoziva kuti wakamboita dzimwe imbwa dzakanaka apo wakashaya choice. Apa ichi chimbwa chakashata ichi, ukata chirume ichochi chine kushata kwachakaita. Senzeni, saka kana chinhu chakashata chinenge chakurume here? Hachitomborume ichi, chiri very friendly mufunge. Ndochida zvekuti chipapi changu ichochichi. Kushata kushata hako, asi aiwa, chirume ichi. Haungoti nini imbwa yangu handidzifariri. Saka chinonzi aniko chimbwa chako icho? Ichi chinonzi Gonyeti. Chinonzi Gonyeti? E, Gonyardo. Ah, rega chinzi Gonyeti zveshuwa. Chakanyangara chimbwa ichi, kushata kunoita kunyangara, ndosaka chichinzi Gonyeti zveshuwa. Ah, saka ibreed ripiko iro riri? Nyatsonditsanangurira hako breed racho chimbwa ichichi. Ndozviya zviya zvinonzi zvimabhurudoza here izvi? Unopenga here iwo? Ukati unotomboitawo nezvembwa, kune mbwa inonzi bulldozer. Ndambokuudza kuti iyi imixed breed, handiti? Pakasangana ihadhi mashona, imbwa mupengo, bere negava. Saka iwe unochidii chimbwa chimusanganiswa ichochocho ichi? Chimhuka ichi chofanira kunogara musango ichi, ko chikakupandukira mumwe musi naiwe Tafu? Aiwa, chimbobva chakandipandukira ichi. Chikandipandukira tinopedzerana, uri Gonyeti. Kungondipandukira chete tinopedzerana. Plus aiwa, chinondirespecta, chinoziva ndiri chimama. Hachimbobva chakandipandukira ichi. E, chipapi changu ichi. Asi pazita apa, dhafa apapa, wadii kungoti tichichinje mazita? Nekuti mazita akawandisa kaembwa. Tikachiti kana Tiger, kana kuti Bingo. Kana naScoopi, unongoziva mazita embwa. Iwe Senzeni, iwo kana uchida kutumidza imbwa zitaka, tenga imbwa yako, wazvinzwa? Imbwa yangu inonzi Gonyeti and I'm very comfortable with that name. Iyi inonzi Gonyeti. Iwo kana uchida kutumidza imbwa zitaka, tenga imbwa yako iwewe. Ayewa. Tichinovharisa nyedena tiri kupisa, kune upcoming artist yakunzi Marshall Ali, uyo ari kuchema chema achiti Baba Harare pavhidhiyo yavo nyowani hanzi vakaba concept yangu. But zvisinei, da kuti ndiratidze mavhidhiyo aya ari two, mozongondiudza zvamunofunga pachi pacomment section. Sangana muchikamu chinoteera. Ipo subscribing, zviri kupisa na. Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro, pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Hapana here ane namba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro, pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita. Hapana here ane namba muponere ziso regondo? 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 Pane maceleb akabuda offside nezuro, pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoinhau dzeshona kwete chindau, dzichiverengwa naye wenyuskimbo anofumura anoita.